Ndamira pamberi pedara ramambo mutasa. Ndamira pamberi pedara ramambo mutasa. Sandre chokwadi. Zvese zvinchataura ndizvo chokwadi. Ndikanyebanyaraswa nemhosva. Ndikanyebanyaraswa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro mambo mutasa nemakurukota awo. Ini ndoitwa Hudson Mubare, ndakamirira wazukuru wese wekwamagota. Right, nhau yangu yakamira yakadai. Taita dambudziko nana sekuru wedu vakabva wana mai wedu. Havasi kuwirirana. Pasara vakomana vairi nevasikana vatatu ndo vasara mumhuri. Asi vana sekuru ava havasi kutoonana zvachose. Sekuru mukuru nasekuru mudiki. Sekuru mudiki wakaendesewa tsamba. Vakatati handitouiko ba. Sekuru mudiki. Takamboenda kwa sabhuku. The late Nicholas Matingo. Tigare pasi nana sekuru. Ana sekuru chiri kutadzisa kuti mugare pasi muwirirane chii. Asi dare rero rinozopera zvakanaka. Patokunga vana zvibhakera. Then from there tadaro takazodzoka kuti wakoma toita sei. Takaronga nevakomana timu rangu vakomana vazukuru toita sei ngatitsvagei kuti tinobatsirwa nenhau yana sekuru nekuti isusu taakutozeza kuenda kwasekuru mukuru sekuru mudiki hauta nyaya dzako hadzichatambirirwi zvakanaka. Mukatoona for a good example sekuru wangu mukuru arapa sekuru wangu mukuru pakafa mai wavo havana kutoenda nochema mai wavo mai nei papa less than 1 kilometer pavanogara isi less than 1 kilometer. Mai vakachererwa vakafushirwa varipo nemhuri wavo asi havana kudini hana kutoenda apo ba. Saka pane kurwisana kwakasimba ndosati rega timbokwirawo pamambo tibatsirawo nyaya yekuti vana sekuru veduka taakutozeza sevazukuru kuti tisvika kwasekuru uyu zvanetsa kuti taenda kwasekuru zvanetsa. Iye mudiki achakatondiudza kuti zvawakwidza nyaya yako kwamambo mutasa chauya mangwana chinoona iwewe handiuyoba kana hanza dzenyu kaswera isipo handidini handiuiba. Asi isu hatisukana nasekuru wedu ba. Asi dambudziko ripo kuti vana sekuru havasi kutowirirana zvachose ende havatoonani zvachose nehanza dzavo. Ndo dambudziko ripo mambo. Tatenda. Bona sekuru. Iro. Ai pamusoro iyo wadare riri pano. Chiro chiri kundishamisa. Aya wazukuru wangu zviriko vana vehanzvadzi. Asi chiro chiri kundinetsa ngechekuti vana ava ndinofamba navo kwenguva yakareba. Ndikandiri kuenda kunhamo kwavhumbunirwa vana vangu nditakura wachonisiya pachida huyo ndichopedza nhamo dzangu iyo ndidzoka ndiuya nguva dzese ndingoti tapaswera navanangu asi vana vana chanotaura. Zvino inini handina chendikoda kuti nditaure panyaya yacho ndandoya ndiri kuZibazeni ndauya kwamutasa uende kozwa zviriyo saka ndo ndiri kuzi ndizvo zvandinyaya kuti nyaya ngeipi ndiri kuda. Wazukuru vari kuti confused kuti sekuru watinotamba naye ndeupi because ukaenda uku sekuru uyu anoti handichadi kukuona ukaenda uku uyu anoti handichadi kukuona ukaenda uku uyu anoti handichadi kukuona saka vari isu toda kuti vana sekuru imimi muri vatatu tizive kuti chiri kunetsa chii tichigadzirise kuti vana sekuru muwirirane hondoenderi wazukuru wati vana sekuru wedu toda kuti wawirirane vari vatatu nana mai wedu toda kuti wawirirane muri panzvimbo imwe chete. Aiwa ndakambokudzika makomba here mirai pamusoro chakamira handichakambadzinga mumba kwangu handina kumbadzinga pakumba kwangu ndo zvauri kutaura asi inini ndiri kupindura pekuti handichakambotukana navo handichakambodini navo. Kuchema mai haisiri mhosva yangu. Mai wangu vakatsva wakati mwana baba munini wakatora mai achienda kuti aenda kustendi yake achibva mwana wakababa nokauya kwendiri mukomana mangwana wakaona apa pasisina mai ningo atakwira naye kustendi kwangu. Zvakanaka mwanangu tora aibva tora mai bvaina naye enda namai mai wakabva asvika ibva adini aibva yatsva kanokwana kairi katatu kese ndo pakazoti vanhu vakuti shamwari maiyo watsva endaona ndiende kuona kuti mai uri kuenda uchienda kuchipatara here kana ruzvifambisa sei. Ndakaenda ndasvika ndakaenda kuna muzvare wenda pota tsvimbo yangu yendinayo ndakusiya yangu bamba pako pano ngoti ndikabira netsvimbo
ungozonga kuti yazowada kuya kokana rekanisiye pfimbo yangu pano ndiperekeze ndisvike ndione muzukuru ndione matsviro akaita mai kude kwari achida kuorapiswa ndingobvisa mari yekuorapisa mai vangu zveshuwa ndakatoti tsoka mbiri kubva muyadhi mamudzwari ndonozva kuti asi uri kuya naye mukoma handidi kumuona pano ndadzokere ndakapata dzokomba ndine mudzimai ndadzoka kudaro ndakasvika ndikagara right ndagara kudaro mai vakarwara handina kuendeyo kuzosvikira dhei ramai rekushaika kwake haana kunditaurira kuti mai vashaika ndakatoshamanze ndakafuma kupinda mugadheni makuseni ndipo ndiri kutosidza mugadheni makuseni nditozwa vanhu vari kudarikapo nehomwe dzemagwere kuenda kuchigayo kwaakuti wewe mai mukadzi ndiye wakabuda ari kubva mugadheni kuenda kukicheni kumba kwazwa kuti azi mbuya magota azi akusisina aba zvino raiti zvinotaurenyi ndakamira ona sekuru wekwamatingo kuti ona sekuru wekwamatingo ndiwo achagona kugadzirisa kana kuti wachandidaidzai kuti mwana uzukuru uya iwe munina zvawaramba usikatauriri mukoma kuti mai wafa unoti kudini ndizvo saka ndakabva ndagara ndakanyarara rangu andisaka sekuru aibva wasvika kwakutora mai kwakuchengeta mai ndakanyarara right handisakaziyazve zvakaitikapo kana uyu muzukuru handizivi kuti kana wakaenda sheva kuchema mbuya wake handizvizivi saka madi unebotso kunyaka dzako muningina wako ngekwako mai andihama yenyu waifana kochema mai zvokuti maitukana ndezvimwezvo kuna mai maifana kudini kuenda muzogara dare renyu wana sekuru wadaidza vazukuru kuya kochema hanzvadzi yavo iwewe waifana kuenda kotora wana sekuru mogadzirisa dare ramai mopedza wana sekuru zokugadzikai dare rekuti namai mai nemuningina muri kunetsana papi saka nyaya yamai haisi not negotiable saka ndina chedakaosa mune mhosa yekuna mai handiye badare rineriba ngeyekumba kwenyu hauna kuchema mai baiwa handiye pano bai handiye pano une botso ramai wako musaenda kochema kuchema rabairi mai wako ora ili ndazviswa ndo pane botso racho wazukuru ndo vari kubata kuti saka ino wazukuru wacho ngeye wasika waiko ndiona wari kurekererei hanisaka mota kuti atukana nawo ba kuti wazukuru chiri kunyanya kunetsa chii chabva chakusumudzai kuti muti wana sekuru wedu vanofanira kubatana kuti zvinhu zvavo zviite sei zvifane because wazukuru vanokwanisa kunga vane maproblems kana kuti nyaya dzavanadzo zvisiri kusafamba because of kusawirirana kwenyu muzukuru titaurei wazukuru mazvita mambo ndofunga kuti pane maproblems akati wandei tine maiwe uyo mukomana uri apo uyu maiwe mukomana uri apo uyu unotaika njere muzukuru magota mai wake handiti nga ataika njere wakauya uyu ndiye akatakura mai wake kuya naye kwana sekuru umwe unoti enda pana nhingi umwe unoti enda pana nhingi kusvika mwana atakura mai wake adzoka kupi kuharare nanhasi zvichangangodaro handiti right tiri ipapo ngatipaita dambudziko rapinda kuwazukuru isusu kuti teneno wana sekuru wangu hawabatirani nyaya dzavo pamwe chete ngati sekuru mudiki atungamira mberi mukuru unobva adzoka mashure kana mukuru atungamira mberi mudiki achatobudikiri saka nyaya idzodzo hadzichazobatwi zvakanaka kunyange dziri dzinyaya dzemumusha mukati hanzvadzi yavo iri apa iyepo iri akagara apa hanzvadzi yavo asi kuti waonane ibababa havaonani ba ndobva sekuru ndobvataurira kuna mambo kuti bwedzi dzakakuda zama kuda kukuenzanisa tiri kuzasuko tikaona kuti hatisitobuda hatipobudiririba ndosaka tauya kuna mambo kuti tibatsire dati vanhu ava vawirirane musha udzoke munoziva baba vavo vachipa hapana huku yaihiwawo kuba munin'ina asina kuijaba kana munin'ina anga asingatimbi mukoma asati adini asati asvikapo asi pazvakangodaro tane dambudziko saka ndobva tinoda upenyu ihwohwo kuti hatichakwanisi kuti tiraumenda kumafaro kwasekuru sewazukuru taronga tauenda mafaro kwasekuru hatichakwanisiba nekuti pane chii ndo dambudziko ratinavo
saka ina ndadambudziko ba sorry ina ndadambudziko ba changamira aiwa andisikurereka pamusoro andisikurereka sekuti ndimune dambudziko ba andima saisitirati pautu hwenyu mukaona uyu baba wacho akashaika andimazona mukaona wazhinji mambo rekanitaure awo nevamwe wasara wana wawa vanoti imi mazukuru chitochovhai bhandi zvinhu zvakaoma havasuda kubudikira kuti zvinhu zvakadini zvakaoma kumusha andimazona ndo dambudziko riripo mambo Yanto zangu Munowira ne. Kusa andikowira ne ngama ndikowira ne. Asiyo akupaka ngwadidi. Awashikiba. Ndikowira ne asikumpaka ngwashikiyo. Baba. Anzazi yenyu munowira nayo. Anzazi yangu iyi. Ndida kutaura chokwadi. Ndawirirana naye. Pakubva musato wake uzinzi ndakamiririra zvese pavumbuna asa. Plus dambudziko rangu riri kwari ndakazara mwana wangu. Mai mwana. Ndisenda kororwa kwani kwabai pai ngofunga munokuziva. Ndikasiya mwana wangu mai wake ari paumba. Atori mudiki wakadai. Asati antaziya yangu makore yaso. Ari mudiki ndikaenda kororwa. Ndasiya kudaro. Wakatora mwana wangu wakaenda kugara naye. Andizivi zvaakazoisa pane mwana wangu. Plus antazi yacho komana, antazi yacho mwanzazi yacho mai antazi mai wemwana. Dai yanga ari pano. Ndiye anga ane nhorondo. Ndakamboenda naye rimwe gore. Iye mukomana wacho ina. Auya pendiri. Tikanzi maiyo. Ine ndiri kunetsana nani na tete uyu. Vari kuHarare. Andina zvendazvo vari kuHarare. Pane chiro tiri kubuda. Dai naye yakabuda sondera taida kuuya. Baba wacho mwana yanga ari pa. Tikanzi ndiri kunetsana nei na tete. Pane chino chiri kubuda paari. Chiri kuti izve mwanangu. Saka chiri kutaura kuti munhu uri kubuda uchiti uri aniko iwewe? Ndakaiswa panapa uri mukadzi wangu iwewe. Ndakaurawa ndikaiswa mumatsanga. Ndikasiya vana vangu wangani? Watatu. Sorry. Zvino kubva ipapo. Sorry. Mwana wangu. Idi. Sorry. Zvakanaka. Andiri ayo kanazvo. Zviro zvekunyepa zvibatsiri chiroba. Zvakanaka. Zvakanaka ba mwana wangu. Kunyepa zviro zina basa nebasa kunyepa. Ndakatakura mwana ndikaenda naye. Mukoma. Arukira kugomo kwa kutera ngombe dzake. Mukoma. Muri kuendepi? Dzokai. Kwabva adzoka. Ndikaenda mwana Richard taura mukomana mwanakomana waigara naye. Mwana wakatsanangura. Ndeurobocha. Akapengereka zvaruta izvozvo. Iditi neurobo. Akaramba. Nanhasi mwana wangu haasi kugara zvakanaka. Murume wake baba mwana uyu ndinomusarenda kudarisa. Andina chandakatukana naye. Waindibata zvakanaka. Asi kuburikidza nemukadzi zvaakanga akuzoita. Akabva ati maiyo diraibu. Ndakusiya. Nanhasi ndakarera vana vavo. Achitambudzika azogara mandi izvozvizvi. Kwakutoita izvozvo wasiya ari kupenga zvisingamboiti. Dai takaita sondo rapera dakuita wanga varipo mai yacho muzukuru baba wake iye mai wake anga aripo zvino yakadisplayiwa ngezvakamboitika izvi. Saka ndine dambudziko nemwana wangu kuti ndinoitei. Ndakaitawo chitema chekuzvara mwana mutsitsi mumusha. Handichazivi kuti akabvepi tiri kupengereka mwana wangu. Ndozvendinogona kutaura. Handisi kurarira kuti handimudi kuzvara kufa kwaita maiyo. Ndakatambudzika. Hanzvadzi yangu usingawekotema mai izvo wakuru anotize hazi mai mutiro zvikuru. Sekuru hanzvadzi yamai vakataura kuti mureko matingo hanzvadzi yamai mureko matingo mukaona Thomas yauya panapa
muriyo matingo simkai mwende asara na mai wake kuti zingotaura kuti kana adaro sekuru anzadzi ya mai adaro izvo zingotaura kuti mukona Thomas yasvika pano Thomas ndiye Thomas ndiye mukona asvika pano Thomas nevana sekuru apo simukai mwende muriyo kwamagoti mai waiti muri kurodi Thomas iwe nyama yako yazoita uya utore Thomas kudaidza iye nawe ndiche uri mai zviri kubvepi Thomas iwe nyama yako yazoita ndikabva ndatambudzika kufa kwaita mai haana kuuya bauti wakatuma mwanakomana wake nemwanasikana kuti endai mwende kuona zviri kuitika pakufa kwaita mai wangu saka ine ndasimuka asi kuti hanzodzi yangu ndinoida asi wakomana ndakatambudzika zviri nane zvekutichangamire ndikaenda kumba kwake handisvikoba ndikaenda kumba kwake handisvikoba ndinoenda sei iye asina kuya kochema mai wangu mai wakamuzvara here shuwa mai wakamuzvara here handidi kunyepa zvosikaiti dai vamwe wangu waiuya mai wake tondorapedai tingodataka anga aripo haana kuuya penowakundikana nge dai anga aripo waindihwitinisawo kufa kwaita mai wangu kana ndai ndikadzika kumusha handisiwi kumusha ndingodzika seiko iye asina kuya kochema maiyo chiko chakamugumbura kochema mai wake ndinoenda sei hapana kana zvakadaro hapana kuwirirana hatisi kumbowirirana ba hatisi kumbowirirana ba ngekuti saka chaivo mai wamubara imwimwe mibva mati wafa mukati handimbowiyo chii chacho chachamboitika chikoto chachabuda ngechekuti wakangati wana vakauya musase wana ndiubvunza imimi ndakuda kutaura zvitaro zvindakwanza zvekuti wana vakauya makore ese wana wangu wangobva kumabasa kwavo vachiva nembasha dzavo vachipa mbuya wavo mai yangu achiripo handitika right wana vakasumuka vakaenda nezviro zvavo zvavakanga uya nazvo vakasumuka rao nunguva dzakazori ma4 kuenda kuenda kopakaona mbuya tichiumba zviro zvekumupa asi ndo paakasangana nababa munini panzira kwabva abatira pamunini mukorore kwakunera wangu mukorore wangu inini mukorore uri kuendepi dzokereipi kumba kwako handikuti uyepi uye kumba kuona mbuya mwana wakati mwana wamusikana wakati baba munini madaro ngenda vaenyi kuti maona zvakadaroka tine zviro zvitinazvo izvi toda kutokupa mbuya wedu kuti maona zvakadaro baba munini toraeni torai mai auye panapa timuone mbuya panapa todzoka idu kumba ndopaka baba munini wakabata wangu mukorore aibvatanisa kwamokudini kumunera apa munera ndopaka bvatorwa hanzva dzisikana yakabvatora mutibvi amuchaya kubva from that day ibva yaenda nyaya ibva yaenda kudare yatongwa mai wafa imimotora madai aitika newana wataurirana mibva mazidairo chikoto chaimbodzikira ndinochaura mhuri yangu chito chichi right but pane nyaya iripo pane mwana ari kupenga uko there is a suspicion yekuti kupenga kwemwana kune chekuita nemi wana sekuru imimi imimi kusifunga kwenyu asi ndiri kuti wazukuru kufunga kwawo ndewekuti wanga wachifungira kuti wana sekuru muchavabatsira asi wana sekuru you are not forthcoming because muri divided wazukuru vanoti tikada kuenda kuna sekuru uyu sekuru uyu anoti sasasvike kuno tikada kuenda kuna sekuru uyu sekuru uyu anoti sasasvike kuno saka chiri kukumbiwa nevana wana havasi kuti vari kurwa nemba mapazwa ipapa mapazwa ipapa kuti wana havasi kurwa nemi wana sekuru asi wana vari kuti asi wana vari kuti aiwa tapazwa sekuru ipapa
kuti wazukuru zvinenge zvekunyepa handiti handisi brief sekuru tamusuka kumakwani Bambo Thomas aiwa chimbonyerereka na changamira ora zvakanaka Bambo Thomas ndazvizwa tati mimi nemunina wenyu sei musiri kuira mimi hazvinei wazukuru mimi nemunina wenyu sei musikuwirirana munina wangu ndiye sikuda kuya kuona inini ingamba mangu ngogara svika ma ndo ndingofada dhuze kale ngwai ndo pe ndiri kutaura kuti nyaya iperi mukoma Thomas ndimi mukuru zvomurimi mukuru ndoda kuti mundipe date mudaidze hanzva dzenyu nevaning'ina wenyu nevazukuru wenyu kumba kwenyu inini here ngauye aiwa ndipei date ndipei date uyai makasununguka uyai date kana mangwara kana wedza uyai ini pamusoro changamire ni nditwa Ben Magota ndira komenda pamusoro panhau yemutaura kuti mukoma Thomas da kuti imi mutipe date of which wasara wacho wese uyu unoti ndiri mwana uyu unoti ndiri mwana saka uyu mwana agone kutaura umwe mwana kuti ndoda kuti tisangane musi wakati ndopedwa nkukomenda mugopa ni ndiri mwana waThomas aiwa handisi pakumusapota ba Thomas aidza wana wese including iwewe newazukuru chi wese newaning'ina wani wako nehanzvadzi dzani dzako mouya kumba mogara pasi moti right chiri kunetsa chii because chairman wasara wefamily nditi Bambo Thomas hakuna umwe anokwanisa kudaidza umwe munhu mumusha umu kunze kwaBambo Thomas saka iwewe uda kuti Bambo Thomas uri mudzirira kuti asadaidze wana wake sei because those munhu wese asara mumusha umu baba arimo ndi Thomas saka iwewe sei uda kuti Bambo Thomas asadaidze wana wake ndiwewe wacho uri kuwirirana here newana wemuning'ina waThomas ndinoziva vamwe veshe kuti nhoroondo yacho ngeyekuti umwe naumwe unenge anoti inini ndamira ndiri pakona saka iye haagoni kuti atauriro zvakanaka ndiri kuzvizwa makomanzi ndazvizwa regai nditaure zviro ngavauye kana mangwana ngauye kana mangwana aripo baba uyu anoziva zvaari kuita harisi benzi ba handiti saka mupei mukana wekuti adecide for himself zvaari kuda because taakutoona kuti zvimwe zvirikuitwa nababawo ndimi muri kudecida for him zviri wrong because yours right now wakutodefenda isusu tikutaura panapa kuti the best solution yekuti vanhu vasangane ndekuti ngavasangane kumba kwababa kwaThomas tiri kumpa chiremerera chake sekuva ndiye mukuru wemhuri aripo asi iwo waakusumuka vachiti hakuna mwana anodaidza mumwe mwana what do you mean ndati iwo kana vachiti hakuna mwana anodaidza mumwe mwana zvakafanana semandiri tsamba dzedu dzakauya pane vanhu vese varipo izvozvizvo kumusha kwenyu kwaMagota handizvo mukuru aripo ane marurambiro ekudaidza munhu wese kumeeting there ndi Thomas saka sei ukumira pamberi paThomas kuti Thomas aidza vanhu iwe kuzvinako ko mwana akaramba wacho unozozwinyi iwe gara pasi arikuwirirana nevazukuru here uyu arikuwirirana nevazukuru here uyu arikuwirirana nawe here uyu mirai wese vana vachiuya kwaMagota wese uyai handisi kumuramba bei
uyai mwese mazwa kana zvekudya zvese ndikotsvaka ngezvangu mazwa uyai nimutaurire uyai makasununguka uyai Ni pwende Wazukuru mukona kuti kana tichita nyaya idzi handizo maybe pacho tokwasoita wrong impression kana kutovenga munhu asiriye asi munhu arutopinzwa mandondo ndevamwe vanhu murikona muziva zvino zvotaura kuti right now awazukuru hawana rudzi nemimba. They can just leave you. Muite zvomuri kuita iwo woita zvauri kuita zvedzidzarani zvekwawo asi mutori nevazukuru vari loving wakatobatana wada kuona wana sekuru wavo vari kudini vari kufara zvinhu zviri kufara handiti but imimi ndii muda kudambura vanhu just because imimi pachezvenyu hamusi kuwirirana because zvezvinhu zvamunoziva. You know the root cause yemaproblems ekwamangota munoaziva imi but muda kuita kamweya kuti maybe wazukuru vari kutorera the lead, they should not take the lead. But wazukuru wane chekuita neimi wana sekuru because muri dzikutambudzika wana mai wavo wana mai nini wavo wana wenyu mimi asi ndiwo wana mai wavo vari kutambudzika. They cannot just sit and watch kuti mai wavo muzukuru mukunda mangota she is not well handizvo saka munoda kutaurira vane vazukuru munoda kutaurira ani ndo saka ndati Bambo Thomas chiita ise munhu chi alright chiita ise munhu chi imimi daidzai chi daidzai vanhu wese alright musaite selection kuti ningandaidzi daidzai vanhu wese hanza dzenyu dziripo asi kana madaidza vanhu hamusi kuwadaidza vanhu kuwataurira zvekuita muri kudaidza vanhu kuti munzwe zviri kunetsa mumhuri mabatsirana kugadzirisa muri pamwe chete semhuri kuti ichi tochigadzirisa sei pamwe pacho kana muri muda kugadziriswa bvumai kugadziriswa newari kuona ndosaka ndati kana wari kuona nditi chibvumai kuti waite sei wakugadziriseiwo pamusiri kufamba zvakanaka pane problem yemhuri yoita sei yogadziriswa muri pamwe chete ndiko kuti mhuri itange kubatana futi. But this attitude yaitwa nemwana wenyu I don't like it. Yes, we are trying to build something here but here he is busy destroying. Tiri kuisa zvidhina iyo rutura zvidhina chikanda it's wrong. Yes, imi baba ndimi uyo mwana yes saka iyi nyaya iripo ndeyekuti imimi yes wana wane paunouya wachitaura zvanotaura asi zvimwe zvacho sababa dzidzai kutora zvimwe muchiita sei muchirasa. Think like a father of the family, musafunge sebaba wemhuri wani no. Taura tizwe baba pamusoro wechangamiri pamusoro wemakurukota zita rangu ndinonzi Kingston Mutanga. Ichokwadi chiri kutaurwa takambounganidza sevazukuru guwa ramai weuyu raizwa Tembered Way patinoenda kutarisa makwata wega munhu paya ndoko takasimudzana futi isusu semuvazukuru tichida kubatsirana pamwe chete nevanin'ina kuti tiende kuna ana sekuru kuti chii chiri kutora nzvimbo apa paguwa apa paizwa Tembered Way toudza vana sekuru waruramba wakanyarara ndo pakazomuka zvimbokoma ipopo kuti tikazoguma takununudzana nyaya yacho haina kudini haina kupera plus futi pane vazukuru vari kungodzengereka haana nepekugara pakutaura kuno iwo mai mwana awa wamai guru wangu wakagara sterei kumusha mana sekuru but paakabva mumusha mumakuti akuda kunovhishandira haachatomboyi nekumba kwacho. Reason ngekuti tikaenda kuna sekuru awa wanotaura zvasekuru uyu, tikaenda kwa sekuru uku wanotaura zvasekuru uyu, saka ipo papo tinoita kushayiwa kuti toendepi ngepi kwatinoenda. Zuva imimi rongai zuva rouya kwamambo anzani kwabambo Thomas anditi munhu wese wauya ikoko
ini ndichakutumireyo pameeting iyo pazuva ramunopa. I'm going to send someone kuti ange aripo pameeting iyo. Then pameeting ipapo kana muine zvemusha zviri kuda chiremba, mubva maita decision iyoyo mese ipapo kuti tuda chiremba. Chiremba obva uya munhu wese aripo, hapana munhu anotizaba. Hakuna anoyana chiremba wake. Mese muri panzvimbo chi ndio starting point yatiri kuda kuti ngatimboona kuti papa zvinodi zvinoita kana tane gwara toshenda zvimwe zvinoda kugadziswa kumberi. But chekutanga date ngaribude tokutumira yanouya ipapo wonzwa zvamune muchiita toita zvezvichiita kana paita decision yekuti zvinhu zviripo zvoda chiremba wouya munhu wese aripo munhu wese wozwa zvida kuitwa zvobva zvobva zvaitwa. The main objective kuda kuungana asi chekutanga chatuda chekutanga kuwaka ukama hwemhuri ndo chiri very important. Kuti Bambo Thomas nemunin'ina wavo nehanzva dzavo wavo vari pa talking terms. Wazukuru wafare kuona sekuru, wana sekuru wafare kuona wazukuru, wakwasha the same thing, warora the same thing. Because ukaona musha usingasviki nemukwasha iwe wakaroorerwa, musha usingasviki nemuroora iwe wakaroorerwa. Inini vazoda mutaurira ngezvekuti wakomanaka ronganai muuye mwese ronganai muuye pamusoro changa mimirai ndabata mirai mwazwa kuti ndakaisa chiro muruzu ndozvazwaka mazvizwa pane uchauya ndiye uchamutaura ndakaisa chiro chokwadi here kana kuti kwete kana zvisazobuda seizvozvo zviri kutaura kuti ndapumwa zvenyu right ndipo tiri kuenda ipapo. Pane wasara wakapuwa tsamba asina kuuya apa Mago muchinda wacho kana ukamutaurira pakuda tada help yenyu. Wakawanda Bambo wamunoona padare panapa wanenge waine cheni mumaoko, hatingosarudzi kuti ndiani uri Mago mumba mako nemukadzi wako ndo pana achida kuzama kutaura pane Mago epanapa. Saka kana wauya panapa onda zvechi unoita zvepanapa, hatiti zvekumba kwakoba. Isusu kana takudaidza kuti uya kuno usakauya tichaisa petro yedu, toisa motikari yedu, topa vanhu chikafu kuti wasvika wakaguta ikoko kwauri, wosvika wokubata wokuisa moda, hawadzoki newe. Mutemo ndekuti hawadzoki pano wasinewe wasina munhu, wangatogara 1 week wariko kusvika wauya nemunhu. asitenge chichari. Saka zveizvo kuti Mago anoruma uko ndosadati tauya kune Mago anotirume tine maovhorosi, musambonetseke. Tine maovhorosi ekuti kana nyuchi hadzipindi musambonetseke. Saka izvozvo taita even kumeeting iyoyo tipei date tisu tichamutaurira isusu kuti musi wakati tiri kuuya ipa kuti tinosvika uripo. Kana asipo tichauya naye woita wakomana varipo vakawanda. Mukaona miti yese yakarezi wakazara wakomana wakatomira uri maoko aneuzisa. Don't worry, anouya kumeeting. Chiendai muti padate. Thank you. Alright. Bambo Thomas baba endai zvakuda mototi padate. alright nyorai ngatiro rongai date yako rongai date baba rongai Bambo Thomas endai nevazukuru venyu muri pedate.